kikari kunyasoratidza kuti kwakambowa kwachioro. I can feel you, your spirit aina kunyazoti gedye na memory. Akatangira papeji paunka memo iyo unoona uya wemazvitama uyu mbauya ndampiwo nemunhu weku UK queen munhu anorapa mazuva ndatorerwa imba 2021 munhu anoona atowa pakanaka. Then usiku wani wapfuura ndine zvandakaona kusenda ndamfuna kati wanyimbo kuti una sekuru kaiwe hauna sekuru iwe unorapa netikunzi unobuda ropa iwe chikwa iwe data undinyepere chill hauna sekuru iwe tikokakarisana then mazuva ridoka nandaona akuita live kwani kwakamuchacha asati apedza nyaya dzake dzekuti ropa idzi kuti unorapa netikunzi kunobuda ropa iwe hana sekuru uya uya arapa netusandawanya ane nyengere sanyeperwe saka ndikuona uyuyu kiki spirit yako ndaheka spirit yako ina kuenderana nacho iri zimurume rako rinoita zvese papapakana pamwe rakatokwira futi memory izaizi murume rako harina order izvi sikana maamuchida zvenyi zvekurombeswa aiwa kurombesa anorombesa uyo yaanorombesa manje zvese zvimota zvese zvidzimba zvake zviya zvaanoisa varwere chiropa iri ropa chairo ndokuramba hatina kupindirana because pano hapana ropa pana tinojoveswa nematateguru eZimbabwe hapana kana munhu anondinongedzera ndine andina ropa saka ndopa takangotadza kuwirirana chete papo saka kune vanoda kuita zveropa zvaendai basi usually chandoziya ukabatsirwa nemunhu anoita ane zvikwambo ane zvitokorocha ane zvisandawana izvo anenge achingotora star mbichana so spiritual star yako haungotorwa unzi kawanucha makaona zvakaitwa Felistas makaona dai memory anga aina sekuru Felistas anga asingafanira kuenda kunengi kujeri ini ndakati Felistas contact me kana usingadi kuenda kujeri Felistas amva afurirwa na memory kanzitaterecha hapana Felistas akaenda kujeri 2 days before ndakati Felistas contact me usaenda kujeri amva afurirwa asi akakuenda 6 months naiyo zira ramuri kuudza vanhu dai papa paine zvishinu star yaFelistas igotorwa yese 6 months dzese aishandiswa nani airozi mbuya rekuipa iri zimurowo iri saka musanyepere vanhu vana taiti akatangira papeji pangu inini peomwe nyika musabude don't mumuudze kuti ndindadaro inini abroska kata mumuudze memory ndindadaro ndini omwe matateguru simuroi
chembereka makakotaridza muchiona shuwa homwe vamwe akayapatarira tatekuru naiwe muchemberewo makakotaridza muchiona watapira kure nenamoshuwo ndoita kudita teku osinondineta watapira kure nenamo tichidemba Guru tate guru ndiwa uri kumhepa tate guru ndiwa uri kuma mhepoko taneta kupururudzira vamwe tate guru wadunga zvimboita taneta nekupururudzira vamwe tate guru tonata muriopera makakotaridza muchiona muriopera kure